Sarura Kids. Mangwanani akanaka vazukuru vangu. Tasangana zvakare muchirongwa chedu chiya che Sarura Kids apo tiri kudzidzisana mutauro wedu weChiShona unotaurwa kuZimbabwe. Tichidzidzisana zvakare zvimwe zvinhu zvatinoita kuZimbabwe. Nhasi vanombuya vataruda kumbokudzidzisaiwo vazukuru vangu kuruka majuzi. Kana tichiruka tinoda aya maniti Tigoda zvakare shinda inonzi muchirungu wool. Kana tichivamba tinotanga takadai toita kadenderedzwe todhonza zvobuda zvakadai. Kana tichiri kudzidzira, unodzidzira uchiita imwe chete nepasi woenda nekuseri woburitsa wouya woswendesa pamberi wodzoka wouya pakati peshinda mbiri woenda nekuseri woburitsa wodzoka wouya pakati woenda zvakare pakati woenda nekuseri woburitsa wodzoka muri kuona takutotanga kuita chi mastichi edu ari kutowanda handiti tiri kuaona tese Asi kana wakugona kuruka saambuya vana ava, tinogona kutanga nekadenderedzwi kedu zvakare toenda totora maniti edu aya ari mairi toapfekera pakati todhonza kuti zvisimbe. Tarisai zvigunwe zvangu izvi, totenderedza nekuseri toburitsa totenderedza nekuseri toburitsa totenderedza nekuseri toburitsa totenderedza nekuseri toburitsa uku ndokutovamba kwatinoita kana tichiruka kana tichiruka Aripo mabhuku anotidzidzisa kuruka. Mukabvunza ana amai vanokutengerai. Saka iko nhasi ndoda kumbokudzidzisai stitch isinganetse inonzi knit. Knit unongobaya nekunoseri wobuda nekuseri kweshinda kudai ndoniti iyoyo niti tichingonita toenda nekuseri iyi inonzi pearl yaunoita yaunobaya nekuseri inonzi pearl stitch pearl unobaya nekuseri asi kana wakugona saambuya ambuya vanogona kuisa munhu wavo pamberi apa vagoita zvavo zvokudai vari kutovakaruka pearl yavo iri kuenda shinda nekuseri kana takuita nit inoenda shiri shinda nekumberi ndiko kuita nit kwedu ikoko saka juzi randiri kuruka panapa iri ndakangoriruka neshinda nestitch inonzi knit nepearl zvoga zvinotobudawo zvakanaka mufunge ndichiita zvibhokisi tarira zvibhokisi zvandakaita izvi ndezvemaniti nemapearl. Pakuruka pane mapatani akasiyana siyana. Tarisai rimwe juzu randakaruka iri. Hameno kuti munokwanisa kuriona here vazukuru vangu. Rine. Anonzi macables andakaita apa. Saka vazukuru vangu, paya patinotamba tichitamba mahumbwe, ngatikumbirei ana amai kuti vatipewo shinda tigodzidzira kuruka. Kana uchida kunyatsoruka zvinoenda mberi, kune mamwe mabhuku. Knit, ziya kuti knit kungobaya uchienda mberi kudai, ndiyo knit kumberi. Purl kuseri, uchingodai uchingotora shinda yako nekuseri, ndiyo purl. Saka vazukuru vangu, isu tinoda vazukuru vakangwara, vakachenjera. Ndinovimba kuti muchadzidzira kuruka, sokuti kuruka kwakanaka, kunofadza. Mufunge vazukuru vangu, ambuya vanofarira vazukuru vanoshandisa maoko. Zvakare kuruka hakusi kwevasikana vega, kunyange nevakomana vanorukawo. Saka chatinongoda kushandisa maoko edu kuitira kuti mune remangwana tive vana vakangwara. Aiwa, maita nekuteerera kwakanaka kudai. Thank you vazukuru vangu, tatenda.